Billboards such as this one that you see in Remuka Township are meant to send the message that there has been remarkable progress in sanitation. Look at what this one says. All households and institutions have a functional toilet. Functioning and clean public toilets. Absence of fecal matter and sewer leaks in the town. Presence of serviced refuse bins or refuse pits. Absence of refuse dumps on the streets. Well, this is what these billboards say. Well, let's see if this is true. Chibhodi ichocho chiri kureva nhema here. Chiri kureva nhema tarezva zvakaita. Tare tsvina tare matiri kuitira. Ndo matoilet atinopinda iwayani. Mashara mai ndo matoilet. Mazhinji ndo matoilet atinopinda. Anu matoilet anu. Anoitira mubhaketi ouya chira. Yakatona mabasi pesi pane tsvina. Saka vanhu votora migomo achitira mumba kuseni kana kwaedza uya vachidura mumigomo. Saka imimi vana vanyitaona vazukuru venyu nevamwe ndoko vanofamba kunoku vachiuya ndoko vanotouya vese kuno kunze kuti tumagrade 0 ndakatotisira magaba pamba vakaisira magaba ndikaisa mvura imomo ndorasa inini andimoona iyo tsvina iyo andimoona iyo pasi vane vavo iyo papfapfura baba iyo vari kutoitira tsvina pasi vanhu kuzeza kupinda umo anenge azeza mwana mudiki kuti abate pasi nemako anongorindira ipapo rekativhure sebe that is the life. What is this life? Ndometra nonzidzi apa vanhu vari kubika ndo pane mota ipapo baba ndo mararamiro aya ndo zvatiri kuita ndo zvazviri. Ndira mubvunzo mumwe chete mama. Kana taakuenda kuma-election vanhu vakawanda vanouya vachikupai rice vachikupai matshirt nezvimwe zvakadaro ndo zvamuri kuda here kana kuti muri kuda kuti zvinhu zvenyu izvi zvigadzirwe? Kudya kuna basa rese chigara kucheka. Pamba penyu pana toilet. Hapana toilet. Vanongoenda idzi. Munoenda kupi? Saka iyo ichina yevana venyu here kana kuti pa next day? Yevana mwana agorupira muchereto. Saka ndetwa bucket. Saka bhodhiro ndere kunyepa kai? Ndere nemabhodhi. Ndere kunyepa. audzere tsikidzi dzese dziri mumba dziri kurumai. Mune tsikidzi mudzimba dzekanzi Zvakaipa. Ndiratidzei mama. Muri kuti itsikidzi idzi zvese zviri kukonzerwa netsikidzi dziri mumba menyu mudzimba dzekansel. Apa muzibhadhara yamaretsi. Ndakanzwa zviri kunzi hanzi vanhu vari kukirwa kuno kune kanzuru vada kukirwa nekanzuru. Ichokwadi ichocho. Vakambokiya. Aiwa zvakabuda. But vanokwanisa kuzozvise last week. But hazvina kubudirira. Takauza tokurisa. Makaudza kuti munovarwisa. Tototorera hondo. Okay. Notafita kuti mezi. Saka vada kuti vazokuvharira ichitambudzi. Vasina service delivery. Basira kana delivery ndofika kunongozozera Delivery hapana. Honestly speaking delivery hapana. zvakalasta izvika about 15 years ago kuti payasowanikwa delivery yakakwana munhu.